Muzvita henyu nokuimba kwakanaka. Pamusoroi vabati vechigaro, pamusoroi sangano dzvene raMwari, tichitambira mwana wangu. Ndaona nhasi mwana wangu ane mufaro kwazvo, asi kugona navadzimai. Saka ndamboti nina koi muri kutamburirei nevadzimai ava, ipai muridzi wacho achengete. Saka inyasha kuona mhuri ichikura. Amen. Inyasha dzaMwari. Kune mhuri dzaida kukura zvikasava saizvozvo. Pane vari kutochema. Saka inyasha chaidzo chaidzo kwabona dzinza richikura muchiwanda. Iye zvino mane makazens mutoona kuti musha uri kudini uri kukura. Tinotenda Mwari nazvo. Tinotendazve nokuti rangarira kudzoka panzvimbo ino. Tichitenda Mwari nezuva ranamai. Ndingati nhasi izuva rokutenda. Chii chaunotenda? Ndinotenda upenyu. Ndakatarisa structure ino yakamira iyi. Pane relay iri kuranwa mukati mangu. Yandisinganzwisisi dzimweni dzenguva ndinotadza kutoitenda ndichidzingirana nezviri mberi ndichitadza kutenda relay iri pano first. Kuti zviri kubvumidzana kuti imwe tsoka ndikaisa mberi iri kubvuma kuti dzoka zvichitenderana kuti wenda iwe dzoka maoko ndizvozvo the same thing. Iri relay iri kupasamwa chinyararire zvatisingaoni. Asi tinoda kutenda. Toda kutenda zvinokuva vana mai. Pane nhingi yandatumidzirwa ndisiti ndiani. Yanga ine mukadzi akaisa mwana mubhasikiti. Mvura iri umu. Ndofunga pamanhingi ese andatumidzirwa. Yandikoshera iyo ndikaona kukosha kwamai. Mvura iyi iri kuda kutovatora. Vakatakura bhasikiti nomwana pamusoro. Vari kuti chauya chauya. Ndiri kuenda nemwana wangu. Jesu Kristu wakanga achiremberedzwa. Akati chauya chauya ndinovaindira pamuchinjikwa. Mai vakati chinondiwana chinondiwana. Kana ndichitongofanofana iyo. Vakasacrifice kusumudza maoko avo kudai. Vakabata mwana wavo vari mubhasikiti. Vachienda mvura iri muhasvishi muromo. Ndikati ndobasa ramai iri. Saka tinoona vana mai dziri umbrella. Kuita kwaSatani kwakaipa zvikuru kuti Satani wakutovhundutsira vanhu nemvura. Ndo chaangoshandisa kuvhundutsirwa nemvura. Kungonaya kwayo iro riri ropafadzo ratena into something bad. Vana mai tatakakodzera nhasi kurumbidza Mwari tiri pamwe chete. Asi zvisinei Mwari vanoti rimwe nerimwe shoko ukabona richikunzvenga rinenge risiri rako. Pamwe ngawasiri kutoribata. Chero waibata waigona kundorishandisa nokuti chikonzero cheshoko iri ndechekuritora wondorishandisa rokubatsira rokususukidza wofamba naro murwendo rweupenyu. Inguva yekufamba uchiti kana ukanga unzwa waneta wombotora uchimwaura uchidini uchidya. Saka umwe ungatora nguva yaigorora. Imwe inovhunda. Imwe inodyiwa namasvosva. Imwe unoikangamo. Andakakangama zvinhu zvabora. Wakundorasa. Saka chide vari pano ndisi takakodzerwa nenguva iyi. Amen. Nevatisingaoni onai zvakaitwa naMwari. Kuita kwaMwari. Hallelujah. Mwari vanoshamisa. Tinotenda Mwari. Izvozvi ndinodayira kuti pane zvaari kuudzwa naMweya Mutsvene. Hallelujah. Tinotenda Mwari. Mashoko edu nhasi tichamawana kuna Samuel 25. Nai mwana wangu ndauya une magirazi angu. Titarisirewo tukakani kegreen. Samuel 20, first Samuel 25. First Samuel 25 panotipo panomusoro weshoko unotiwo David na Abigail. David na Abigail. David akasimuka akaenda kurenje reParani. Zvino paMoami pakanga paino munhu aiva nepfuma yake paKarimeri. Munhu uyu akanga akapfuma kwazvo. Akanga aine hwai dzine zviuru zvitatu nembudzi dzine chiuru chimwe chete
akanga achiveura hwai dzake paKarimeri. Zita rake munhu uyu rainzi Nabhari, uye mukadzi wake ainziwo Abhigaili. Zvino mukadzi uyu akanga akachenjera uye akanga akachenjera uye akanga aine chiso chakarurama, asi murume wake akanga aine mwoyo mukukutu akaipa pamugariro wake, ari weimba yaKerebu. Zvino Dhavhidhi akanzwa ari kurenje ikoko kuti Nabhari akanga achiveura hwai dzake. Dhavhidhi akatuma majaya ane 10 kundoti kumajaya aya, endai kuKarimeri kuna Nabhari mundomukwazisa muzita rangu, mugondoti kumupfumi iyeye, rugare ngaruve nemi, rugare ngaruve neimba yenyu, uye rugarevo pazvinhu zvenyu zvose zvomunazvo. Ndakanzwa kuti muna vanhu vanoveura, asi zvino isu taiva vafudzi venyu, asi hatina kuvatambudza, kwete, uye havana kumborasikirwa nechimwe chinhu panguva yatakanga tiinavo. Bvunzai henyu majaya enyu vagokuudzai. Zvino chido nzwiraiwo majaya aya tsitsi, nokuti tasvika pazuva rebira. Zvino chipai henyu varanda venyu, muchipawo mwana wenyu Dhavhidhi chinhu chipi nechipi chamunenge muinacho. Zvino kuzoti majaya akanga abva kuna Dhavhidhi akasvika akaudza Nabhari mashoko ose iwayo nezita raDhavhidhi, ndokubva vambomira havo. Zvino Nabhari akapindura varanda vaDhavhidhi achiti, ko Dhavhidhi ndiani? Ko mwana waJese chiko? Mazuva ano varanda vazhinji vanotiza vatenzi vavo. Ko ndingatore zvingwa zvangu nemvura yangu nenyama yangu yandakaurayira vavengi vangu, ndichipa, I think paida kuti vaveuri vangu, ndichipa varume vandisingazivi kwavanobva here. Saka majaya aya akabva adzoka kwazvo, achidzokera pakare kundosvikoudza mashoko iwayo Dhavhidhi. Dhavhidhi akati kuvanhu vake, munhu mumwe nomumwe ngaapakati kwebakatwa rake. Vose vakapakata mapakato avo. Dhavhidhi paakapakatawo rake, varume vanokwana 400 vakakwira naDhavhidhi, asi 200 ndivo akasara akachengeta nhumbi. Asi rimwe jaya rakandoudza Abhigaili mukadzi waNabhari richiti, tarirai, Dhavhidhi akanga atuma nhume ari kurenje kuzokwazisa tenzi wedu, asi iye akavatuka kwazvo. Asi varume ivavo vakatiitira zvinhu zvakanaka kwazvo, hatina kutambudzwa uye hatina chatakarasikirwa nacho mazuva ose atakafambidzana navo tiri kusango. Vakanga vakaita sorusvingo kwatiri usiku namasikati, mazuva ataigara navo tichifudza hwai. Naizvozvo zvino chizivai henyu mufunge zvamuchaita, nokuti tenzi wedu navanhu vose veimba yake vatokufungirai kukuitirai zvakaipa, asi iye munhu akaipa kwazvo, nokuti hakuna munhu angagone kutaura naye. Papo Abhigaili akakurumidza kutora zvingwa zvina 200 ndokutorawo zvigubhu 2 zvizere newaini namakwai 5 akanga avhiyiwa nezviyero 5 zvezviyo zvakanga zvakakangwa, namasumbu amavhaini akaoma ane 100, namapundu amaonde ana 200. Akakwidza padhongi akati kumajaya ake, panotungamirai mberi ini tichatevera. Asi haana kuudza murume wake Nabhari. Zvino kuzoti achifamba akatasva dhongi rake akazodzoka napamupata pegomo. Dhavhidhi navanhu vake ndokudzakawo vachiuya kwaari, ndokubva asangana navo. Zvino Dhavhidhi akati,
zviro kwazvo gara zviyaini ndaingochengeta zvinhu zvose zvomunhu uyu, nhando murenje, pakashayikwa chakarasika pazvinhu zvake zvose, asi iye anditadzira panzvimbo yokundinatsira. Mwari ngaandiuraye kana kukaedza ndisati ndauraya kunyangwe munhu wokupedzisira mangwana. Zvino David, zvino kuzoti Abigaili achiona David akakurumidza kuburuka padhumbi rake akandowira pasi nechiso chake pamberi paDavid, achimukotamira pasi, akabva awira patsoka dzake akati, mhosva ndeyangu ishe wangu, asi regai murandakadzi wenyu atange ataura nemi mugonzwa mashoko omurandakadzi wenyu. 25. Ishe wangu ngaarege zvake munhu uyu Nabhari munhu akaipa zvikuru, nokuti iye akangoita sezvinoreva zita rake. Ndichagumira ipapa. Mwari vakomborere kuverengwa kweshoko ravo vagoropafadza. Amen. Muzita renyu Baba nomwana ko. Ndakava nekufara kwazvo rugwaro ndakarwana kudhara sitereki. Rwarwa kutenda zvarwo ruchingopera. Chandikati musoro weyangu wenyaya wanhasi ndokuti tenda hauenderani netopiki yandaverenga. Tiri kutaverenga zvakasiyana, asi ndiri kungoti tenda, nokuti nhasi izuva ranamai. Tinofanira kungotenda. Masituations anga vakanaka anga vasina kunaka, asi tinongotenda kuti tiri vapenyu. Kudhara tiri vana vechikoro, I think I was in grade 6, grade 5. Taiti kana zviya taenda kumasports, kune vaitamba, vamwe vangu vamatriplets angu vaitamba zvokutamba, ndingasingagoni kutamba bhora. Kwakusiri kwangu. Asi kuti handina kuziva side rangu, sometimes ndaingotevererawo, asi ndaingoenda kundomira muguru mwandira. Pamwe mai vaitozonditi dzoka kumba, zvaindirwadza stiri kuti ndise vamwe vari kumasports. Dai vari vapenyu ndaizombovabvunza kuti wai mai nditi dzoka kumba vamwe vangu vachitamba ndichida kunge ndiri ndonyanya kurova mavoko. Saka vaiti Mwari kudefense umwe achishuta. Kwakusingaiti chakanaka. Asi umwe uyu waiti kana utamba wakati anzi John tamba bhora usekerere iwewe vagosara vachikureva Mary waiona zvino Mary akagama bhora unoritiga waiwachitauru zhinji vati tamba bhora usekerere vagosara vachikureva. Pano tiri kutaura vanhu vakaenda. Amen. Tiri kutaura vanhu vakaenda. Kambo akataimbokaimba zvedu. Tamba bhora usekerere Mary vagosara vachikureva. Tamba bhora usekerere John kana anzwa vasikana vachidaro vari kukuku wainga achadambuka gumbo John achimhanya chete kuitira kufadza crowd. Ende munenge makutoziva kuti isu tahwina. Ukaona kwakuibwa tamba bhora usekerere kwakutoziva kuti isu tahwina. Saka zvatiri pano vana mai tahwina. For today tahwina. Amen. Tinoona panapa murume uyu, pane mukadzi kana kuti murume, vanga vababa vanga vamai vakapfuma. Dzimweni dzenguva ndati musoro wangu itenda, zvisinganzwisisiki tenda, zvaunonzwisisa tenda vamarekera. Chose environment ndo tenda kuti vagosara vachikureva. Tiri kutaura mukadzi wakaenda kare kare, asi tiri kutaura zvaakaita. Tiri kutaura David kana nebhunzu rake rikanzi vaya vanoita zvescientist nezvokutresa hwangu vavo mubvurubvu vakutongonobatanidza, ende vanotoenda vachiziva kuti ndo paguva rake, otherwise kuri kutsvagira muchaguru vanogona kurishaya. Saka tiri kutaura nevakaenda kare, asi tiri kusekerera nezvimwe zvinhu zvavakaita. Kana vanhu vakanditarisa nhasi, munosekerera here? Tamba bhora usekerere vagosara vachikureva Pita, tamba bhora usekerere iwe vagosara kana taenda
muri kusiyei kana maenda vachasara vachisekerera here vari kusara. Ndanzwa muchitaura kuti ndaenda namai vangu, ndaenda namai vangu kuchechi, ndaenda namai vangu kuwadzavo. Zvazvisinganzwisisiki kuti mwana mubhisi kana kuti musisi kwedu taiti mabhisi unoindepi. Asi nhasi muri kusekerera nazvo. Nhasi zviri kukubatsirai kufamba rwendo rwepaupenyu. David unoti endaivo kumba kwaNabhari mundogugudza nemuzita rangu. Haikona nomuzita raNabhari muridzi wedzinza. Asi mundosvika muchiti rugare ngaruve nemi. Mukatarisa Pauro unotaura kuti rugare mutsamba dzake dzose dzainyora rugare ngaruve nemwi. Kana undovhara tsamba yake yataiti tiri kuchikoro conclusion waingonyora kuti rugare ngaruve nemwi, nyasha dzaMwari ngadzive nemwi. Unotuma majaya ake, zvaanotuma vanhu unoziva kuti zviriko. Tenda Pita tamba bhora usekerere, iwe vakusara chikureva. Joni tamba bhora usekerere, mwanangu vakusara. Vanosara vachitaurei kana ndaenda? Vanosara vachisekerera nezvipi kana taenda? Zvikanzi kana masvika muti rugare ngaruve pazvinhu zvako zvose, ari kutokomborerwa nyasha, ari kutonamatirwa munamato woupfumi. Ndimambo vazvininipisa vanoti endai munoti rugare ngaruve kuzvinhu zvako zvose, rugare ngaruve muimba yenyu nedzinza raropasadzwa nemazwi wayo matatu. Vanokusaziva mazwi wayo wakamatora akanomakanda uku katora nyasha. Nyasha ngani dzatakatora tikanokanda kunze? Inyasha ngani? Nokuti nyasha dzinouya ka nezvinoita sezvisina kana PO box. Handiti kudhara tichikura kusati kwauya neteknoloji yainyorwa tsamba PO box missing. Kana isina PO box 21 haisviki. Saka zvinhu zvedu isusu tinoshanda nePO box. ZvaMwari hazvina PO box. Inongosvika isina PO box 21, isina PO box 1158. Munomu vakushandisa kodika ndio PO box. But ZvaMwari hazvina kodi. ZvaMwari zvine discode most of the times. Saka ndio patinofira ipapo. Nyasha dzinorambwa naNabhari. Unoti ndiani? Zvaari kutuma vanhu aiziva kuti zviriko. Zvavanouya kumba kwenyu vachikumbira kuziva kuti munoziva unovhura peji kudaiso chitsvaga kukwereta mari mainingi no ningi kuti paripo paunongoti ukangovhura hana yako inoti ta wabva watoziva kuti ndiye this person ndiri kunokumbira chete. Unosumuka zvikanzi Nabhari tauya pano, mukabona vanhu vachiuya kuzokumbira kumba kwenyu vanoziva kuti zviriko. Asi chamunofanira kuita chakumbirwa chacho, solti yakumbirwa mai Nyasha ndo yokupedzisira, solti yakumbirwa mai Musimbi ndo yokupedzisira. Maybe hatina kana nedhora rokuenda kunotenga, asi vauya vadzamba maraini wosaya. Nabhari wakasiya muparangwanda yeZimbabwe kuti ndiye yega akanga ari shoroma. Kwakanga kuine shoroma dzakawanda asi kwakanangwa Nabhari. Kana wapa vachibuda gedhe so iwenda pamabvu ukati mwari wangu ndiri mari pavanwa ndiri vavatuma maita kuti vafume zita rangu vaone riri rakakodzera kuti ndivape zvavabuya vachizochema chinipai. Iwosara weziro chaona Mwari zvavanoita next time. Vanhamo yedu ndeyokushunirira iwoekaaasara nako nevana vangu tinofa hamufi. Unotenda here iwe? Amen. Ndati unotenda here? Amen. Kutenda zvinhu zvaMwari hazvina PO box. Tikashanda nezvinonzwisisika denga hatiri wini. Denga rinotongoda izvozvo zvisina PO box. Ndio zvino upenyu mukati mukurarama kwenyu. Murume unozvidza nyasha dzauya dzega. Pane vanoita dzokugwedairira so dzokutamburira, kuimba nokuimba, kutamba nokutamba, kuridza ngoma nokuridza ngoma. Asi dzababa ava dzinouya zvadzo dzega, asi vagodziramba. Nyasha ngani dzatakaramba?
dzimwe unotarisa munhu soanzi vangauya nei kwandiri ivavo. Pane rimwe zano rinouya nomunhu wakazvidzika zvokuzvidzika zviya, ritore nyangwe risina PO box, shanda nazvo zvisina PO box, kumberi zvino PO box. Vanoramba zvikanzikana zvinochionai kuita kwaMwari. Yaiva nguva yekubika, nokuti kana vachiveura hwai dzavo idzodzo vaita nguva yavanobika. Saka David wakaziva kuti chikafu chiriko, zvandamutuma chikafu chiriko, zvavapfuura nepamba penyu chikafu chiripo. Vabuda nei? Tenda. Hallelujah. Tenda. Waiziva kuti chikafu chiriko. Zvikanzi vakutamba newe kuzvinezvi varanga matsotsi akagara ariko komozi zvakatanga zure zvakanga zviriko kubva kare kutiisa zvavo madzimambo avo vana tenzi vavo achitunura chikafu muzita ranhu. Asi zvinonzi nguva iyoyo ivo vakanga vari pasenta kudai izvi, vavevuri vaDhavhidhi. Jesu Kristu achinamata munamato wake wokuna Johani unoti mune vamakandipa hakuna kana wani wakashayikwa, hakuna kana wani wakarwara, hakuna kana wani akamiswa, vose ndakanga ndinavo. Ava vanotaura the same thing pana David pataiva kusango, pataiva kusango Abigail. David wakanga akaita rusvingo pamberi poso hwedu, wakanga takachengetedzwa mweya mutsvene muupenyu hwedu, rusvingo. Asi hatizvioni nokuda kwokumhanyirira. Ngatipauri pane rile iripo, ngatitendei rile iri pano first, then tozodzingirirana nezviri mberi. Amen. Amen. Zvikanzi takaita rusvingo, hatina kana gwai yedu yakarasika, havana kutirwisa. Varanda vaDhavhidhi vangadai vakanesana nani nende vana ava vaifudza hwai, asi havana nokuda kwenyasha dzakanga dziri kuna David. Vakaitwa calm down. Kune zvimwe zvinhu zvaifanira kutivhundutsa asi zvakaitwa calm down namweya mutsvene. Kune zvimwe zvinhu zvaifanira kutitombutsa matombo asi Mwari vakati zorora. Hanzi tanga takaita zvorusvingo, tanga takachengetedzwa, asi zvataura baba uko. Maimi vonai zvekuita. Baba vataura zvisingapindirani. Abigail ndo paanosimuka. Tenda. Iva Abigail wanhasi. Iva Abigail wamangwana. Abigail unenzi wakanga akachenjera kwazvo. Kwete kuchenjera kuvhundukira, kakuchenjera kune kaviri. Maybe kwangu ndiko kuvhundukira. But kuno uchenjeri hwokuziva kuunganidza. Zvinofanira kuunganidzwa. Kuno uchenjeri hwokutsvaka pane vhu rakanaka, woti panapa ngatigarei. Pane uchenjeri hwokungotama-tama, kungoti pano wainda uchenjeri hahuna chahunokupa. Asi hwaAbigail muroora. Vakati ivo Pauro abatwa, masoja akati ina handitombodyi, handidyi kana upenyu hwaPauro achiri right, handimbodyi kana uye hope dzangu hadziwi. But pakaita kamukomana kakazvinzwa kakamanya kukembi kakanoti no, kana mukanzwa vakutaura vachatuma munhu mangwana kuti Pauro muunzei kuno, tinongori nenyaya inongaita senyaya dikidika, hatinongori nekanyaya katinoda kugadzirisa naye, muunzei kuno. Zvikanzi musamuunza kuno nokuti vataura kuti havasi kuzodya kana kurara vasati vaisa ropa rake pasi. Ndo yakatambika kumba kwaNabhari, ndo yakatambika kumba kwaAbigail. Zvikanzi mai mugere panapa, baba aya vapara uko, haisi kusiya mhuri, iri kuparadza, hakuna unosara nokuti wazvidza ukuru hwamambo. Mukadzi wakangwara, shiri yakangwara, inovakira dendere rayo, mvura isati yanaya. Majesa unozombaona zvino, mvura yanaya kwakundo unoona Jesu anondovakira mvura yaro dendere mvura ipapa. Mazai kakandira mazai ari kuira mvura. Hakuna mwana unobuda dzinza reJesu harisi kukura. Amen.
Amen. Shila kangwara. Abigail wakashandisa kuchenjeri kuya. Hanza Abigail anga kana kafani pameso. Saka va David vangu pavakanga mutiba vanenge vakatorwa mweya sakati ndikopa mazveyo kwa Uria here. No, regai ndimire. Mwari vakamurwira hondo dzake. Wakamboti mai avanhu ungwari hwavo. Mai vanoti mhosva dzose. Zvana Abigail mambo David. She wangu, Mwari wangu. Forget nezvana Abigail. Vonai nyaya dzacho pano. Ndiani pakati pedu anoti nyaya dzangu. Kwamakaroorwa uko vanangu. Kwamakaroora chatadzwa nomukadzi. Murume otaiwa. Ipai mhosva kwandiri. Havana kunge vambondiudza. Handina kunge ndatombozviziva. Hanzi wakabumburuka akati inzwai muranda wenyu. Haana kana mhosva yaita. Asi chakashanda ndochokuti Mwari havana kuda kuti dzinza raNabhari rife naAbigail aripo. That's why Mwari vachisa vanhu two in life. Umwe ndio kudefenda the family. Amen. Amen. Tenda. Amen. Praise God. Tenda. Wamanya. Akati chokwadi. Ivaine tsitsi. Vamwe ndio kuti vamwene vangu kunyima kani. Vatete vangu kundinyeya kani. Mwakataka narinikikani. Hakuna chakanaka kudivira mukadzi. Hakuna chakanaka kudivira murume. Inongova mvenge. But panosumuka mukadzi. Unoti kwete. ZvaNabhari, forget about him. Ipai mhosva dzacho kwandiri. Ndiani kwakada kutakura mutoro usiri wake. Zvaari kudero Abigail ari kumirira Jesu Kristu. Uchazoti nehondo dzose kani. Ipai zvenyu pandiri. Vagoroverera zvavo pamuchinjikwa. Ichirukwa ngundi yeminzwa. Ichirukwa ngundi yemarwadzo. Ichirukwa ngundi yokupiswa. Ini ndigozondzidzi. But nhamo yedu kazhinji toda zvakazonaka. Kangashika mwanangu. Mwanangu ndozvandinoda izvozvo. Neni tinovata. Ndikangono mukudubura uyu. Kure. PaJesu unoti kwete. Abigail unoti mhosva iyi ipai kwandiri. Ini ngandive Abigail mukati meupenyu hwangu. Ngandive Abigail kudzinza randakaroorwa. Ivai Abigail kwamakaenda amai. Ivai Abigail kwamakaroora baba. Mirirai dzinza. Jesu Kristu akatimiririra. Ndakati Mwari. Tibatsirei. Takakura kuine culture yokuita sokuti muroora dzimweni dzenguva asi chinhu. Asi ini ndakazviudza kuti muroora wangu I will never. Handimuiti zvandakaitwa. No. Pada vakandidaro vakanga vasati vaziva. Vakanga vasati vari muchiedza. Saka ini ndikatora rima randabva naro uku. Ndoendawo futi naro uku. It's rima to rima. Yeti isu tinofana kuenda nechiedza. Tenda. Amen. Praise God. Abigail mai vakangwara. Vakamiririra dzinza rakwaNabhari. Raifanira kukuyiwa rose kuti hapaizomuka dzinza vana vechikomana vaipera kuti hakuna waisara. Asi kune wakabumburuka. Pane wakazvirereka. Akati mhosva iyi ipai kwandiri. Imhosva ngani dzatinoti ipai zvenyu kwandiri. Chiregai kumutonga uyu. Itongai zvenyu ini kani. Regai kumutonga. Tongai ini kani. Dzichapera hondo dzose ndo mazwi aimbwa naAbigail achienda kunosangana namambo ukumisodzi achichema mukati momwoyo achiti dzinza rofa here ndiripo, dzinza roparadzwa here nokuda kwaNabhari. Amen. Onesimo unomiririrwa. Onesimo wakamiririrwa mumhosva yake. Onesimo wakamiririrwa. Jesu Kristu akatimiririra pamuchinjikwa mumhosva dzedu. Akareverera kwazvo. Akati kutenda kwako. Akatanga achikwenezvera. Akatanga amupolisha. Akatanga amupfekedza nguo dzakanaka. Akati kutenda kwako muminamato yangu kana ndonamata. Ndinorangarira rudo rwaunarwo kuvatendi. Tino rudo rwakadini kune vatinonamata navo. Tino rudo rwakadini kune vanotenda. Tino rudo rwakadini kune vanotirwadzisa. Tino rudo rwakadini kune vanotigumbura. Amen. Filimoni. Filimoni. Ndakumbira. Ndanzwa nembiri yako.
ini zvangu mutana wadai ndinousungwa kwandachemberera mahuri asi ndiri kureverera mwana wangu. Vangani vatakareverera kana kuti takatsikirirana? Vangani vatakareverera mumadzinza? Amen. Tenda. Tenda. Amen. Abigail wakandovumburukira mhosva isiri yake. Kana mukaenda nayo kumberi, David wakasvika pakuti neniwo ndinazvo zvandinokonewa, ndinazvo zvandakakonewa. Akasvika pakutenesa mabhiza, akati kuhondo yose dzokerai kumba. Pakaitwa U10 pane zvaive kuzoparadza rudzi, but muroora wakararamisa rudzi. Chararamisa here rudzi amen. Muchararamisa here dzinza rokwamakaroora. Amen. Dai Mwari vava mubatsiri wedu pakufamba kwedu. Dai Mwari vatibatsira. Hanzi handizombodywi kana upenyu hwaPauro ndichiri kumuona achitsika tsoka. Pakudenga kune ariko wakanzvengeswa rungwana-ngwana. Zvatiri pano kudai takanzvengeswa rungwana-ngwana. Zvikanzi mutorei, wakamuka achitogwa kuseni-seni, vakazosara kuparatika. Rega vavengi vako vasare votsvaka-tsvaka. Iwe wanzvengeswa nemweya mutsvene. Amen. Ngati Satani wakangwara. Nhasi warova vanhu nemvura. Wakutarisa padzakadii yako. Wakutarisa padzakadii. Tichikonzera tusina kana nebasa risi. Kana tukamiswa pamberi pake ngati akoko zvine vari basa riko. Ndazinge ndaringwa navaenzi. Pane nguva yavaenzi. Pane nguva yavaenzi. Havana kuudza hama dzenyu kuti Sande harisi zuva indakaudza vana vangu kuti Sande munondifonera kuseni. Kubva nguva dza12 kuenda mberi musachindibata. Kunyange kwafiwa ndina wandinomutsa ndiudzei after. Munonditekstira ndinozozvibata. Amen. Ngatiudzei hama dzedu kuti haikazve inguva yangu naMwari. Iva mukadzi wakachenjera, ivai mai vakachenjera vanomiririra dzinza ravo, ivai baba vakachenjera vanorwira dzinza ravo panguva yezvinopisa, panguva yehondo. Rosumuka mukadzi. Dzinza raNabhari harina kudzikinurwa nomurume, harina kudzikinurwa nebakatwa, rakadzikinurwa nemazwi omukadzi. Mazwi ako neni anodzikinura here vari kuda kupondwa. Amen. Zvakararamisa rudzi. Kana mukaenda naye kumberi, Nabhari wazvidza nyasha kaidzi dzanambotaura. Zanzi rugare, akaramba rugare. Zvikanzi muzvinhu zvose zvaainobata izvozvo zvaitoprotektwa namatanga, idzo wai dzacho dzaimupa kuti dzaitoprotektwa nezvaitaurwa naDavid kuti zvose zviri mukati muupenyu hwenyu, zvose zviri mamuri, wakazviramba. Dai Mwari vatibatsira. Vakoma vaJosefu vakamuona ari kokoko. Kati woye muroti. Satani akangoona vatenga tenesi. Anototi yezo denja kwakuenda kwakaipa. Amen. Anoziva kuti kubva mutenisi wakupinda mugogo, kubva mugogo wakupinda muimba, kubva muimba wakuzoita zvinoshamisa. Ngwarira mabasa aSatani. Amen. Vakachenjera vana Abigail. Vakaziva, vakangwarira, ngwarira nguva. Kuchipinge kwandaenda moti ndaitambura zvekuti vanhu. Ndaitambura zvekuti kumusha. Asi nhasi ndikaitaura. Hakuna unombondibhirira. Hakuna. Kunze kwevai vaneni vanondiziva. Kuchipinge kwataienda kudhuze nokutongogara Kembuko. Kuna vanhu vanobva kuMozambique vachiuya kuKembi koko. Vanhu vaipiwa mapauda nehurumende, mabhinzi, mapauda. Saka vanhu ava handizivi kuti rudzi rwedu kuda kushayiwa anodzidzisa kuti chawapiwa chengeta. Vaizotengesa isiwo nenhamo futi. Taienda kwavari unondipa hembe unondipa pauda nebhinzi. That was very bad. Saka vaitivo kana vakanga vachida hembe voti ngwarira, ngwarira, kana vachiti ngwarira vari kuti chengeta. Sazorega vamwe vachidini. Amen. Amen.
ngwarirai zvamakapiwa naMwari. Musarega Satani achitora. Aripo kubvuta nokuti wakatouya zvachose ngati vakoma vaJosefu vakamona ari kokoko vakati uye munoti mamuona here. Hama dzedu chaidzo satabatana nevazhinji vanokutendeka dzimwe dzenguva kuti waona ndiye wenyaya ndiye unoshupa sei iye ndiye uri musoro uretenderai mutaurai naye zvakanaka. Amen. Chanovavarira chete kukumaka iva Abigail. Hallelujah. Iva Gamba murudzi rwawakarogwa. Iva Gamba kuvana vako. Iva Gamba kukereke yako. Iva Gamba muno zvoupenyu. Iva Gamba, Iva Gamba, oh Iva Gamba utarise manje. Aiwa Iva Gamba, Iva Gamba, Iva Segamba utarise manje. Pano murume wakati hondo yapera ainzi Shama. Shama wakaramba akabata pfuti yake. Shama wakaramba ari munda. Shama wakaramba akamira. Gurumwa ndira rose rakati nguva yehondo. Haleluya! Nguva muhondo yapera. Shama wakabata chawakabata chinyi wevamwe vainda. Ameni. Chauramba wakabata chinyi. Munda wakamira ndauri. Amen. Amen. Ndatitenda. Iva Shama. Iva Abigail. Mukatarisa nyaya idzodzo dzineka kudyidzana ukadzitwista ukadzibatanidza ukadzitsanganisa unoona dzichindoreva chinhu chimwe. Kana wada zvaMwari satarisa uso wamaini, satarisa uso wanhingi, tsoka dzanhingi kwadziri kuenda. Ungadero ukatevera kusiriko. Mai vangu vaiva netsungu. Ina ndaunyanya kugara navabereki vangu. Ndakagara navo for a very short period for some reasons. Sinofunga Mwari vakazvitira nguva yakafanana iyoyo. Pakuzvarwa tiri vatatu ndini ndisina kugara pamakumbo amai vangu. It's so sad. But it's okay. Makumbo andakagara ndakanga ari matsvene, ndakagadzikwa pamakumbo edenga. Nhasi vamwe vangu vanotonditya. Ivo matwinzi vaigadzikwa pamakumbo. Ina handina kugadzikwa pamakumbo amai vangu, ndakagadzikwa munyasha. Nyasha dzinongotitevera. Ameni. Amen. Yes. Hallelujah. Aizi kana munhu akauya so kune mwana akaune chindoendawo muvana vedu vatetewo gokwe vauya toda kuenda navo vatopfeka kapeki kwaunoenda kupi toda kuenda navatetewo goko kuti agara pasi baba mukuru wokubhoera vauya toda kuenda navavangu mwana uchitevera veshushu unongoti wauye unokuenda nei. Ngwarirai vokutevera, ngwarirai vokutevera murwendo rwokunamata. Ukatevera tsoka dzisiridzo ndio dzaunopota usitokatarisa aenda here iye akati handina iwe wagarawo pasi. Amen. Amen. Kuna vanhu ndiwe munhu wacho kuti kuna vanhu here dai wari vati basi kufamba rwendo runarema ine minzwa iwe unamatire dzina rako iwe unamatire rudzi rwako pfugama unamati. Ngwarirai vokutevera tsoka umwe mberi umwe kumashure. Hamunoona kandi kadairo 1 2 handiti zviri kubvumirana izvi 1 2 iye unenge ari mberi iwe kungodero nematsimba nomunomo. Zviri nani kutevera matsimba edenga, zviri nani kutevera matsimba aJesu Kristu, nokuti kana vonopfumbura kudaiwo vari kusumudza huruva yamakore iwayo. Kana asumudzwa anounza mvura yonayo pasi pakaoma apa panobereka zvibereko. Teverwa netsoka dzinosumudza huruva, teverwa netsoka dzinosumudza nyasha, kuti mukufamba kwako, kuti murwendo rwoupenyu nozoona zvakanaka zichiuya mauri. Tenda. Hallelujah. Abrahamu wakatodziona, Moses wakariona gwenzi richiti akati hai ndofunga ndakunzwisana nedenga ona gwenzi richibvira zvinhu zvandinaki. Asi une paakazoti ndiri kutaura mukunda
wakanzikwira mugomo ivo vabvisara vari pasapa usati uvavudze laini kuti vakaijamba iyi kuna unopona ngavarambe vari kokoko. So nemusi wakati baba kana ndakawaniswa nyasha pamberi penyu tenderaiwo ndikuonei Mwari, tenderaiwo baba tisangane murwendo runo rweupenyu nemiwo vakunda vejerusarema. Tenderai denga kuti risangane nemi, kuti ritaure nemi parwendo rweupenyu zvisinganzwisisiki nezvinezvi nyika ino ndiri kushanda. Satani akati very good ndakurovai namabasa kikainawo chaiwo mabasa aiwa komwe nesande zvinoita sezvakanaka nesande ndiri pabasa. Satani akati very good ndakakuwina kara kwako. Amen. Amen. Tenda ngatipei Mwari mweya, ngatipei Mwari zuva rako. Mwari ngavarumbidzwe, Mwari ngavarumbidzwe. Ndataura kuti ngirozi dzasvika, ngirozi dzapinzwa mukati memba, muri kuzviona here? Ameni, ameni, ameni. Tenda mukunda, tenda muranda, ngatitendei muzvishoma zvatinazvo, ngatitendei Mwari. Ndati mukati momuviri wako, mukati momuviri wangu mune relay irimo zviri kutambidzana. Chimwe chikati mhanya wondosvika apa, ichotiwo mhanya wondosvika apa. Inoona sekuti zvakangokodzera, hazvina kudaro, hazvina kudaro, hazvina kudaro. Kana relay iyoyo ichiri kubvumidzwa in this body, nganditende Mwari ndisati ndaparaparira zvinhu zvinosara izvi vagokavana futi vachirwa vana vako vachinyimwa. Tenda regai kubirwa nguva yenyu naSatani. Nokuwanzirai basa, nokuwanzirai zvokuita zuva resande, nokuwanzirai zvichemo, gopenga nokutarisa gotsi ranhingi kuti wainda here, kuti kwege kunani. Saka uri kuvinga ndiwo uri kuvinga here John, uri kuvinga Mary here, kana kuti idunga munhu. Basa rinodiwa, you have to work kuti tizvichengete ndokuti kuwana kurumbidza Mwari. Asi rega kubirwa nguva yako kana wabvuma nomwoyo wose. Nokuti kune vakati ndinohanda kokungona tiosandekaya nasizvacho zvianhingiandidadza here. Tenda ndoenda kuna mai yangu ningi amai kati handipo nhasi tamboenda kuchitoro kwanzi kune sere iriko. Mwakati ndavingana nehama yangu ayabva kure stere handingawi. Satani haamboshayiwi chokukupa kuti akuvaraidze. It's way yekungokuvaraidze church. Amen. Tinotenda zvikuru. Dai Mwari vatishingisa. Tava vana Abigail. Zvikuru sei kwatakabva nekwatiri kuenda kune zvakabatwa sitiri kuna madzibaba edu. Dai Mwari vatisimudza tava vana Abigail, nokuti ndati Abigail nhasi tinotaura nezvake tichisekerera. Kana ndaenda ngakutaurwe nezvangu muchisekerera, ngakutaurwe nezvenyu muchisekerera. Vachasara vachitaura vasare vaine history yokusekerera. Tamba bhora usekerere John vagosara vachikureva. Nhasi tiri kureva vakaenda kare kare. Vari vakomborere soko ravo vagoriropafadza nokuti idzvene. Amen.